zvichirava kuti guta rakanga rakatakurwa naye. Guta iri rakanga rakasengwa naye. Jesu ndokuzviidentifya kuti mumukadzi muSamaria mune weakness irimo yandakuda kushandisa. Regai ndipataure nelanguage yemazuva ano. Mukadzi muSamaria yaiva pfambi. In other words, pfambi baba ine kasweet tongue. Pfambi ine kamwe kausweet kainako. Yakadhifa ino muna Proverbs zvikanzi kana pfambi yakuuya inogona kukokorodza mhomho. Jesu ndokuona weakness yechipfambi akati ndakuda kushandisa chipfambi kuti aite evangelist. Zvikanzi ndakungoshandisa chipfambi chiri mari kuti aite evangelist. Ndokubva ati kumukadzi ndiri kuzviziva. Zvikanzi vanhu baba inovatira mugomera mvura yakadai. Ndokubva Jesu anhonga tsono ndokubva angoregedza mukadzi. Unonzwa kuti mukadzi muSamaria nokuti anga akatakura mamwe mazirume kumashure vaimuteerera kana ataura. Zvikanzi varume uyaimuone wandasangana naye zvinoti guta rese rikamuteera. Saka weakness yako ipo ndo iri kutsvaka naJesu. Weakness yako iyoyo chihera pamuromo ipapo ndo pari kudiwa naJesu. Ipapo ndo pari kudiwa. Munhu wese papapa anda kuona TV kumba kwake togona kutokuona makagarira ZBC. Pamuri kuteera ZBC makuhwa news makuhwa, but musiyana wenews dzepa ZBC dziri kupa umwe munhu mari. Chihera vari kulocation vakatakura news ka. Mwina kuzwa kuti panext door vakarovana mune vanhu vanotoziva kuti George Kongoma iningiririko ndijournalist ava, but journalist hausi kuvapa mari. Ujournalist wepasi pemuti gona kushandisa weakness yako kuti ikupe mari nokuti Jehovha akavinga weakness yako. Saka mungoti journalist baba but level renyu manje rasiyana nokuti handisi kukupai chelete. ZBC muri kutoibhadhara, muri kutosubscribe, but kwenye hako hakuna nozviri kusubscribe, munogona kutoposa marohwa futi. But paZBC unotonzwa kuti rumors. Pane zvinonzi rumor, iwe ukataura rumors dzako takuti ane makuhwa.